Vasukuku, ndakavapa. Ndutora hii. Uyake, uyake, uyake. Yangu ndeipi. Ai, ai, chambo bereka. Ayo, nditari sere. Haa, hiko zani gaji, ndakutari da. Sasa tia bereka, unona hii. Ine sister, yondea, yondeza kesari hizo. Iye. Ndea kesari yoyo. Yangu hii. Neyoyo, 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 zubedri uko. Kwa yangu ya muda ondipa? Ai, kana ya bereka uya. Upe. You know that? Staff. Yondi medium. Yondi chili. Iyo. We like to eat all the chili. Oh yeah, brownie. Saka yangu mazoti. Yangu mati date. Ai. Can I be a kind of come on, guy. Oh, no, Mombi. Mama, we are in a tower. Hey. Rudo kuina video. Kutopinda chaiku. Kutopinda. Mauba mabigi yone ngachivanda vanda. Kuti abude pachena ataure chokwazi. Unovanda vanda. Ya mechi dzima izvashiva nokubuda izvi. Izvamuruta. Tova kumomba kuma. Zvine mazita kadzi. Zvine mazita momba. Ah, the mazwa na dzijaki. Pane madongi ka. Ndika imombe kese. Ndira marata. Nayo. Ndikura marata. Mogau ka waiguira. Ndakutoenda kwara. Next month tiri pano pazvishavane kwamapanzuri.